Zamira pamene pinera mautasa. Morali patsira. Pamusoro changamire. Yes. Ndamira pano. Ndakapfeka bhutsu dzacho saumana. Nechichemo chevarume vari pano. Ndakambofamba pamashura kuti kasvika pasashumba sakupwanya ndikomburena kuti hakuchagarike kumbako. Kune varume vakungokonzera zvavanoda, vamwe vachiita zvavanoda. Saka dai mambotibatsirana. Takaona senguva yareba kumbira zvakare kuti mama dai mambotidzikisawo vanodzika kuno vachitibatsirawo utano huchagarike saishe saumani. Tikati saka wauya ndataura ndichitarisa pana James Mbere. James Mbere anoshanda nechisi, anoti handina ishe, handina sabhuku, handina mambo. Eti 1 point vakauya kunoadreswa nauye nevanhu vekanzuro vachitaura nauye mari chero abvise. Vanhu vekanzuro vauya tiri pangarura vakazosvika pakumupindura kuti Mr. Marimbiri akazomupindura kuti ai pano muri pabhodha neriri pano, kana usina ishe usina sabhuku sezvauri kutaura chingokwira gomo uende hako kuchii kuMozambique. Tiri pana James Mbere, tiri pangarura. Saka tavanoti isu masamanisi tiri kumudaidza kudare haui. Saka tavanoti kuramba tichingokakavadzana zvakunetsa. Ndakatingoende kuna vakuru ndi James Mbere. Then James Mbere witness yake akazotukana naSabhuku Godo achinzi asi munokona zviri kuita here nyini. Ndobva kwesherana. Tikati ndo pana James Mbere. Kuna James Saumani regai ndikuzivise kuti munin'ina washe zvaari pano. Zvaari munin'ina washe ini ndakazobvunza kuti asi zvoushe zvauri madzoro imi munoshanda nechisi. Akatema huni dzekwamharapara. Ini tiri mumunda wekwamharapara. Wekwamharapara akauya akaripota pana ishe. Ishe akatuma mupurisa wakari pano kuti enda unotorero James Saumani. Akati ipapo handitsike, hauna zvaunodiita, ini ndinonzwa zvinobva kwamama, kwauri handidi. Same applies naDavid Saumani. Saka ndakamira pano ndiri mubhutsu dzaShe Saumani. Handiti no, ndo zvandinotaura zvakawandisa. Varume vati kuti hakuchagariki, vakuita zvavanoda pamadiro, kuvadaidza vauyi vanoti tinonzwa isusu zvinobva kwamambo chete, hatina ishe, hatina sabhuku. Saka tati ndijekezwe pamberi penyu ndosiya zvangu chichimucha. Alright. Edwin ndinje James Mbere. Alright, nditaura. Gareni pamusoro changamire. Ndini James Mbere. Sizatsanangova nomuchinda waShe Saumani. Manyepo watsanangura iye akati inini handina ishe, handina sabhuku, akati zve handina mambo. Izvi zvinhu handina kumbobva ndazvitaura pamuromo wangu. Asi nyaya chaiyo iripo ndeyekuti muna 2018 ndakatumwa inini nevanhu vekuchechi kwedu kuti endesa zvinhu zvekumusaishe kumba kwake. Ndikaenda neumwe wandakapiwa muparidzi wepachechi. Tikaenda nemagwere nebhinzi nemari zvekupa ishe. Tiri mumba mashi ndainini make takatopiwa zvekudya. Tiri pakudya ishe wakatanga kutsanangura nyaya yekuti imimi mapostori maita henyu zvakanaka, mauya nezvinhu izvi, asi chandoda kuzivisa ndechekuti munofanira kundipa zvinhu zvangu zvese zvakakwana. Chinhu chandakakurambidzai kuti musaite baba dzenyu nekubika makanzwa, asi chisi changu garai, matora mapadza angu ichema yangu ndingoida, munofanira kundipa. Muparidzi ndinaye ndiri munyori mazuva acho akati ishe zvakanaka zvamuri kutsanangura tozvinzwa, asi zvimwe zvacho zviripo panawo nechitendero chedu zvakafanana neizvi zvekuti panotanga paridzwa shima pozofambirwa mumaraini kuti tipei mari dzematora mapadza kana kuti kugara chisi
zviri kutikanganisawo pachitendero chedu. Zvakadini kuti sezvo tinouyawo panapa kumabasa tichikubatsirai mabasa, sezvo tinouya panapa tichikupaiwa zvinhu tirikupa izvi, tinozamawo kuda kuva vanhu vakapfawa kwamuri kuti mutitenderewo kunamata Mwari wedu takasununguka. Wese urimo havana ngari mubasa, isu tatinaishi nawakadzi wake pamba pake. Isho wakabvurotsanangura kuti aiva zvimbofi zvakaita pani ndakatokutsunhurirai pandakakuti musabvise makanzuro. Takandobvapo hedu nemukuru nemutungamiri wandandinaye tisina udini, tisina kugamuchirwa bati chimwe chedu. Tibva taenda kumba. Tasvika kumba kuya pakaenda kuita dzimwe nyaya dzakamuka muraini. Nyaya yakatanga kumuka ndeyekuti mapostori ekwaJohn Marangi vamwe vacho ndiwo wamuri kuona warapa warumainda wari wekutanga kwatimbogara kwawanga ari wakaenda kozi masungwa ndishi ngenyaya yekuti hamusi kuuyaba kubatsira kuwaka pakiriniki imba yematumba yekuti wakadzi vabarira. Mapostori akati isusu tingowaka kwafarira unobarira wakadzi wedu kumurapi, isusu maotidaidza kuti wake pakiriniki sei. Mapostori akabva vazi huku pana Samushovheni. Baba wangu inini wakabva aenda koti padare racho iroro rarikuitwa pasekendari. Abva aenda kuti Ishe maona zvaitawo ero kuti mudaro mapostori. Pawangoendawo waka kwafarira kumurapi kwawo kwanga uri wega. Asi mawako wada kuti wawake pakiriniki apa wakadzi wawo wasobarirapo ba mamadini usunga vanhu vasakauya baipo papo kana kuti vapostori vamuruziva warubirira kuya kubarira pakiriniki. Nyaya yakabva yaita kunge yapera. Asi pakazoitwa official opening yeimwe inonzi Terendende Hydro Kamini Hydro kakawakwa kangarura. Isho wakabva wauya paya ndiye anga ariwo umwe wakuru wanga wadaizvika na Minister Masamvu anga aripo mazuva acho anga ari MP. Vanhu vapemberera wapedza kupemberera paya pakazosara vamwe vese vakapera kuenda vakasara Ishe nemasabhuku emunzvimbo imomomo musahumani anga ari padhuze ipapo nevamwe mapurisa ake. Ini ndandiripo pavanhu iwowo nekuti ndindairopareta Kamini Hydro ndandakauya kotrainwa ndandakakatrainwa kuti ndikaopareta ndiriwo mukati mevanhu vairopareta kanhu. Saka Ishe pakutsanangurana kwaita navanhu vake vakazopedzisira kutaura kuti asi mbereki zvakaita paya kunditarisira kuti ndiye wekudze mapostori inini dauzomukangana mafuta ake. Ndakati Ishe kuti tamukangana mafuta ake asi ndiri pano takatarisana urikuziva ere. Ndakaramba takatarisana naye kudai ndakazononga ngakubvuma neumwe wangu wesabhuma tanzi kudai vandotarisana haana kuzoenderera mberi bane nyaya yake ega yandokasika kugurwa. Tararama nyaya yangu iyeyi nyaya yangu yerutsanangurwa yekuti tikumbirirwe kuti tina matu takasununguka yanga yatogara yatoshata. Vakazoenda kuita vamwe vakomana vekwasahumani vakabva vazondichisa humani tsvagiwa mastendi kwangarura watsvagiwa mastendi kwangarura kwaya ndisabhuku godo anga aripo kwete uripo zvine zvibo. Sabhuku uyu wakaenda kupinda muminda mevanhu pane vanhu vane nzvimbo dzavo, nzvimbo dziya dzakaenda kukura miti dzakura miti. Umwe wacho muwakizano wangu takagururana nengoma, umwe wacho mupamba wangu munin'ina wangu wasabhuku godo uripo zvinezvi. Wakabva watorehwa minda ndisabhuku anga aripo wakazotsiwa neuripo watorehwa minda yavo yapiwa munin'ina vana vamukoma washe vamwe vanhu vaziva ndovanasahumani vesavo vanhu vandotaura ndimika naishoni wakapiwa munda umwe kwachaukura umwe abva atora munda wamapaya. Saka chakaenda kuitika mapaya mukwamba wangu chaukura inedziwa dari rinyaya yemindi yakatorwa naIshe irimo dari handizvo zvandafambira panapa, handizvo zvatsanangurwa nemunhu akamira Ishe saumani. Voda kuti focus yedu ukatidai we lose focus. Tinoda kugadzirisa maissues directly there dzisinawo mangarwa hadzimangarwi nhasi ndesinde kumangarirapo basa repane vedu panapa ndere kutonga dziri kuparwa dzauri kutaura idzi dzinotouya ari mapepa anoyapo todzigarira mbudzi tikatonga nyaya 20 panyaya 1 hazvina zvinotibatsira. Ishe wako wataura kuti iwewe ndiri kutidzoka panyaya yataura indinangana nani newe handiti ugarepo dzinomwe kwatotasimuke tigarisisei mugarisane zvakadini zvakanaka. Ichokwadi changamu nyaya iripo ndeyekuti inini ndakazomirira ndiri witness munyaya dzakatotongwa kare dziminda yakanga yatorwai, asi inini ndiri kumirira kurambira vanhu vavo vasatorwe minda yavo kuti umwe ashonga kumwabzano wangu. Iwewe nenyaya yekusenza pachisi pamwe hausi kuteerera iwewe uri kusenza chisi iwe uri kuti hakuna Ishe hakuna sabhuku ndiyo nyaya tiriude nyaya dzako 3 dzandazwa handisika ndarasika Samuel akapindura Samani mbiri kanzuro kuti nandina ise dai bosgido aripo takawa driver tikaenda nawo you can be witness it. Ngatidzoke ipapa kuti nenyaya dzataurwa inini panyaya yechisi irutsanangurwa nyaya yechisi irutsanangurwa inini chokwadi chisi inini ndakambotanga ndikukumbira kuna She kuti anditenderewo kuti ndisununguke Ishe haana kudini kundibvumira. Ndakambotsamba yangu Ishe
muri wechechipi makati changamira chazokubatsira panyaya yechisi handiti iyo waibvuma izvi chienda padenga tikana patodai handine ishe handina sabhuku bakuzoti iwepo irutaura handimbobvira ndataura murume iwoyo asi chekuita chiripo ngechekuti warumako ishoyo pangondidaidza kudare inini kuti uya kudare ungonga atonyora samanisi ritori nejudgment kare kuti mvere iwewe hausakauya kudare kwangu ba ndakadaidza mitingi kuti uya kumitingi vanhu vese vemundanhama murugara iwe ukasauyapo inini pamwe pacho ndandisipo obva atonyora judgment kuti mvere urudiwa wauna kuuya kumitingi kwangu saka ndindori nemwe samanisi kana ndakatonzwa nyorerwai ritori nejudgment asi ndisina utongwangu ndobva ndanyorerwa judgment kuti parodiwa nembudzi 2 nemachongo mairi asi inini ndisina utongwoba ndinofanira kunga asi anozendabangirira kuti unotongwa sei kusipo imwe tsika dzenyu mungoti vapostori zvourutaura ishe hatiwirirani nazoba makudhonza zvechechi makarangange kusurudza chechi yenyu kuenda mungoda kungotonga chechi uruzwa here uruzwa here kuti ari kunetsa ishe makarangange kutama uchienda kunyika yevapostori kunetsa uri kunetsa uri kumunetsa kunetsa uri kumunetsa saka tamai bvaimo mugare vanhu vangoteerera zvekutaura ishe pamusoro changameni izwa chamani unoziva mitemo iri munyika munomuka haisi yaishiva ndiyo changameni saka vanototedzawo mitemo yachangameni changameni ndiyo anototara mitemo yake saka imi mukati hamutedzerika muna matoshora muridzi wacho ishone mafineni ngekuti ndakamirira nyaya mbiri dzavanhu wakanga wapamba minda yewanhu ini ndasanda nechekumangara bhozi vanga vasatova nechevanga wati imwe yacho kuti hamine chinamamboivaunobhadhara waruti handiuziba asi sabhuku ndinaki chekutanga ngeichi ndakachosvikiwa gore rapera ndisi ndakachibonesa bhuku panzo ndabhadhara mutero akanditi mutero zvine zvandinaba chimbotambira ichichi ndo chekutanga ichi ini ndakasvikiwa ndabhadhara mari yemutero mandazopiwa futi amwe marisiti aya ndakabhadhara mutero handina gore randakajamisa mutero beni mutero yangu ise novhadha naichi nokuti ndotsika dzatakadzidziswa kuti isusu tinofanira kubvisa pasi pevatungamiri mitoro yangu ndiyo iyi saka wari kuti ndandibhadhara mitero pasi mitero ndiyo iyi rapo handizivi kuti wari kuti ndoramba kuteerera papi asi mitero ndinobhadhara nemvura chaiyo ndinawo asi wamwe watori nemvura havabhadhari nemvura dzacho nditori nemitero yemvura ndinewevhu racho ndinobhadhara mitero iyi ndingangu zvemitero zvirako zvinhu zvese unogona kupona pati pachisi ndobodawo kozi chisi machizuva ramama iwe sabata handinonorogwa ndakadaidza kudare ndishe saumani kwete kudare ba wakadaidza mitiki kuna 2022 ndo pandakabva kutanga kuramba kuchengeta chisipa ishe wakatidaidza ari vati muna 2022 ndofunga varume mamuripo nemukuru uyo anga aripo ishe wakabva ranongedza akati saumani muno manonzi machinda ndiwo muri kuona vanhu nevamwe vatatu vairi vakanongedza vamwe wese wangozona saumani usazoteerere asi nyaya yakabva ratsanangura pachisinge kuti inini zvandiri panapa nditori bishop wechitendero chinonzi African Tradition. Chitendero cheAfrican Tradition chitori nomastructures akafanana nekuchechi kumapostoli akabva atsanangura structure yakafanana nekwedu kwamwazha kwandingweni aibva kuti inini ndiri bishop weTR aya mamessenger of court yangu kufanana nemurume akati ndiwo wafundisa wavhangeri ndiwo wai masabhuku amurugara nawo saka titori nemutemo ine gumi inofanira kuchengetwa kuAfrican Tradition. Umwe mutemo wanguda kusimbisa nhasi mutemo wechisi chisi chakafanana nesabata ndokutsanangura kwakaita ishe Saumani aibva ati vanhu vasiri kuchengeta chisiba muri kugura mhiko dzakaitwa pakati pemakona andakasirwa nemadziteteguru angu inini saka zviri ndihwarisa aibva atsanangura kuti
Wanhu wasuchengeta chisiba ndichakuyai zvakaomarara nenyaya yekusachengeta chisi chibai. Chengetai chisi semachengeterwa ngoitwa sabata remapostori. Kana sabata remapostori munhu usikasenzi bvere yondogara. Ndikuti chisi chakafanana nesabata. Ndio mutsananguriro wakaita ichi. Saka ubva pandakaita pamitingi iyoyo kudzokoromba kwangu inini ndakasvika bva nditangwa zvibvunzo kuti chisi chajafanana nesabata ichi. Ende ichawatsanangura kuti chisi ichi chakaitwa mhiko nemaziteguru ake nemakona akasirwa aruseenzesa. Aambotaura kuti inini vanhu vokosoma nemurundiroya murundiuraya mimi. Ndausenzesa makona acho kuuraya iwo sezvo murudo ndiuraya. Saka ndawandati handichasenzi bai ndautoregerwa andingaregeri kusenza chisiba. Ngenyaya yekuti ichi uri kutaura kuti chisi chine zvekuita nemakona ake. Ini ndakazichengetedza kuti sabata raJehovha Mwari. Iwe waguma Musa yake yazvikonewa. Zvimwe dzese unopona chisi ukasenza chisika wagura mutemo wenzvimbo ineyi. Izwa shamwari isatiti zvematsamba ukatara mutemo wenzvimbo ineyi nekwamukasi tsamba yako exemption nekwamwasheri imbonheri tsamba yacho Samba. Wosende mberi. Mutemo wenzvimbo ineyi tikatopesana pachisi muzemande totoisa munhu pamba pako unoteedza chisi hauna mambo hauna ichi handiti ndakuzoona kuti izwa traditional leadership inotungamirwa namambo nzvimbo ine yese ndeyamambo handiti isisi tikadada chindurani chacho chacho ukati iwewe wapesana nesu zvekugumisira ka tinounza munhu unogara pamba pako uruzikaireye constitution iyo ndio inototigaidha zvetiri nazvo zvese pana pakagadi bhenji rine constitution ririmo uda kupuwa permission yekurima musese chisi ndini turika kogara pamba pako kuomanga ariko neomagara kwacho unojarenja wakaiwerenga eseri kodwa wakaerenga pano pako tinopedu kuti Ndirondo yakutsvagwa. Andikaoni pasi 60 chiwiri nguva yangu Functions of traditional leaders. Traditional leaders have the following functions within their areas of jurisdiction. To promote the uphold of the cultural values of their communities, and in particular to promote the sound family values, to take measures to preserve culture, tradition, history, and heritage of their communities, including sacred shrines, to facilitate development in accordance with an act of parliament of administer communal land, and to protect the environment, to resolve disputes amongst the people in their communities in accordance with the customary law, and to exercise any other functions conferred or imposed on them by an act of parliament. wagona wene pepe nipo I don't know the score, but it doesn't aggressive in your room. Aggressive in your room.
Zingaba Abia. Principles to be observed by traditional leaders. Abia. Must observe the custom permitting to traditional leadership and exercise their functions of the purposes for which the institution of traditional leadership is recognized by the Constitution, and treat all persons within their areas and equal and families and fair. Equal. Hakuna ule ambao ndio mtengo unaoplay to everyone in the constitution. There are no exceptions in the constitution. Mutemo unosunga munhu chi ndikuvhurepa mafuta atiti abatongi wanhu wakuchikoro wadzoka kuchikoro ndakubhadharisa school fees. ndo saka tinoda kuti mukwanise kuona mukombo kuti mukazwa paive pane pachinzi constitution inoda kualainwa act iyo nechakati kuti zvitaure chimwe chete neconstitution is because vanhu vakaita semi takawaona kuti they take advantage All those gaps, emagaps ekuti zvekutaura netraditional leaders act nezvekutaura neconstitution pane pazviri kutanga zviri kupesana asi zvisina kupesana. Handiti constitution haisi kutorera freedom of worship, constitution haisi kutorera freedom of conscience. Handiti kana uchanda chinhu chinonzi conscience, chii chinonzi conscience? Aiwa ndo handipakasingiste iuta nezveconscience freedom ndo zvandouta. Saka iwe uri kubata zita rekuti freedom handiti asi kuti ozorishandisa sei wedhira rekuti freedom ve achaita zvakafanana nekuti iwe right unoda kupa muzana unoda kupa mubvunzo handika uri muchechi ndizvo mukadzi asakapinda chechi yakafanana neyako unoita sei? Mukadzi wangu inini akasapinda chechi yakafanana neyangu chero ari unondipa bota nini wangu izwezvo kana ari undibikira andiwachira iwe wafunga kuti wanzvenga but hauna unzvenga. Ndati kana mukadzi wako iwewe wako warugara naye akati haachadi kupinda chechi yemwazha akupinda Methodist, unoita sei naye? ndomupanikwana kuti aende Methodist. Uri kutaura chokwadi here? Pakatomboya masitawara pamba pangu aruda kuti aende kwenu ndikati mai mwana makasununguka mauda uyu dhuku hamuchadiba because according to the doctrine remwazha you are misleading people. Ningamurambira mukadzi kuti achadi muna ana mwazha vari mureri muri muno titaurire kuti mutemo inyo mwazha unoti iwe cheche Sabata. Mukadzi akanaka. Mukadzi asakasabata. Dzokera kuti tinoda kusabata sisi. Tichitedza kunzemu tichivisa pasi pakunga mimi. Mabisho kusigana. Thank you. Chipere. Not chipere. Right. Chipere. Beperamandi paramandi to whom it may concern. His members and this is Ragava Wamutsakanywa and Bishop Juru. His members are not permitted to engage in any form of ancestor veneration, including ceremonies like Nyaradu, Kurua Gua, Mukwerere, traditional Bira, and many others which conflict with its biblical beliefs. And Sakachisi Chilba. Because many others are do Pandaka. No. Makarasika mkoma. Munopanya chechi yakawakwa zvakanaka.
musadaro chengetedzai mirayiro yechi yakanaka iwe ndokudautosaka saka mukaona kana wari kukonai wakuru wechechi wachitaura kuti mukadzi wenyu kana mata haasi kuda zvechechi ngaaende kwaari kuda. Saka in other words, you're telling me mukadzi wenyu akati handichadi chechi ndakuda zvekumwa doro kana wana achauya achimwa doro akari pamubhedha penyu and you do nothing about it. Kana asina kupomba nyaya yako iri pakupomba chete. Saka chechi yenyu nechekuita nekupomba chete. Ndizvo zvakanyorwa mubhaibheri kuti mukadzi apomba. Ebe garai pasina. Order. Mapaya. Order. Mapaya. Mapaya ndisa buku wake wakabushana. Oh. Ndio kama. Ebero. Na sorry, James. James is Mvere. James aumani. Sapete Mvere ndo sumukai baba. James Mvere yako ndo kushana nechisi. Oh. Uri kuti sumukai. Achisi mambo wangu. Tuitero. Uyamba James again badala sawa. Ayo James aumari yako tapedza wewe. Iwe chawafota rodada unachisika tisha dzana. Uyu iwe ndo wakapeka tisebatisa kuti muno inda wakapeka tisebatisa muno andinozota zviti ati ndi mune mitemo yamurikuya nayo muno mune mitemo yemuka hamusi mujimuka muno aindawapeke udzoke muno mawapeka zvakanaka buda ndapiwe chizambia ndawakadzi kopeka chizambia Ndemekutire mwiri. Endai. zori kuitira mndarasa umani kondozoda kuita pamambo pana right. kupeka dzei chizambia yauya Mwana ndiani? David. Yeah. inini nyaya Zita rako ndinonzi. dzinozi David Saumani. Nyaya yekuzvisevza nechisi handisiva kana kuti ndinokwesa ishe handizviziva ngoti chisi ichi ndechedo chekwasaumani inini ndichagara ushe kana ndagara ushe tototi vanhu vasashande chisi. Saka nyaya inoitika ngeyekuti handiti ndinoshanda nechisiva ngoti chisi ndechedu chekwasaumani. Saka handisi kuziva kuti ava kutaura kuti ebrutoti ndinoshanda nechisiva kuti ndinokwesera ishe ndipo ndisuziva kuti ndepapi apo ndakakwesa kana ukadaidzwa hauyi inini handina kudaidzwa nashe. Wachabuda. Handina kudaidzwa nashe. Sabuku unondikusha. urudi Saka atouya kutota apo kule ngozi akatotosa nyaya yechisimambo. sungai Pamusoro changamira. Uyu ngomana akamira paDavid Saumani munenge nawo. Zita. Jose Edward Saumani. Uyu ngomana akamira apa uyu munenge nawo. Chisi chaicho ndicho chaanoshanda. Zvinobhadhara vanhu muvillage mavo. Haana nechanobhadhara kana wani kana izvo zvapaari apa kuti muti ane mutevere ruzviri rwemutero ainarwo pepapa atori napa atori nini apa ari. Vanhu vemubhuku mangu vautokomburera pekuti inini sabhuku munondishandisa asi hama dzine hadzishandiwo. Iye akachofamba ndoa kuti ini ndiwo bva zvangu nditori ishe. Andova nditori ishe nditori sabhuku. Haana nechainacho papa. changamire vanhu vari kutambarara havai udyiwa pamuno vanhu vane rurimi rwakadaro ngavaidyiwe muno kutitambisa bhora resimbi dzimwe ndinge dzekubvuma babuayangeno dareroganu Aiwa, ndinobvuma chandisikaziva ngekuti sabhuku uyu inini ndakatomboti rimwe zuva ndasvika sabhuku uyu neumwe mukomana nashe ishe bhataura kuti sabhuku uyu akatokwenga nenharaunda inodhevi aripo. Saka ndodidini bo sabhuku uyu kumba kwangu inini pamba pangu apo sabhuku uyu ndandine mvura ndiyo ndaidhonza wakanditi usibvura siya ngekuti hauna kubhadhira mbudzi neonini pane nejongwe ndikati zvakadini zvakanaka kwabva ndasiya kwabva ati pamba pangu inini ndakapiwa stendi ina nababa zvikazi iwewe izvo hauna kundipa kuti ndizive mari yekuti ndizive kuti unogara mubhuku mangu. Saka pane saidhi rakatondigurira kuti iri saidhi harisi rako bva pamwe
vanangoti no problem sezvo muri musabhuku mumusoro medzimba dzangu inini ndakangoti pamba pangu panapa nepaseri apo akanga atonditaurira kuti apo ukaparima ndinouya kofudzira mombe ndikati zvakanaka kana imimi mauya kofudza mombe apa ndipo tinoitangira mazvizwa vati ndichatozviita chete vharigira kuuya mutemo wechisi uyo ndinoziva kwedu kwaSaumani unozi munhu akasenza nechisi unobva atorerwa echari kusenza ndakati nini samanisi Jehovha chauya padati samanisi rauya ndakaenda kwasabhuku ndaonosamanisirira ziri ranyorwa naro ronyoroswa kuti Ebro kwamambo saka ndati ndizvo ndikazi inini handiziba Ebro ndiye unodini anozviziva asi vanhu vari kukutaurira kuti uri kusenza nechisi ndikati chisi chinotimimbisa bhuku mukaona wazwa vanhu vanoti uyu David asenza nechisi munouya munditorera chondodini ndiri kusenza zvikazi vanhu vakataura ndikati saka kana vari vanhu magumba anotongwa rekuzi vanhu pasina icho makanditorera zvikazi inini handizviziba ngotaura ndi Ebro ndiye akakusungisa handizivi nyacho ndikati alright vandatoenda kukupi kumba zvekuti kusenza chisi kunyeperwa ngekuti sabhuku uyu wakatogara akatondiwenga zvese zvinonyorwa zvekutambika sabhuku pane here munhu wamauya naye akaona achishanda chisi inini uyu ndakamubana feyafeya kushanda chisi uyu ndikati mutati iwe uri kuuya kosenza chisi sei uyu akatati zvinobvunga murodhi pamba pangu ndotoshanda uyu ndakati mukuona pamupapa pangu anosenza chisi uyu uyidini umona feya Yo garamba. Chisi. Hapana chisi nekudzinga mupurisa washo kuramba masamanisi. Iche chimwe. ini maranga Okay. pamusoro changa ndinotwa ndinisa nyaya yekushanda nechisi utaurwa nini handizivi chisi kubva tatogara mazishi akawanda akanga angorimo sisu taingotaura nokuvati chisi chikuchengetwa saka hapana pandakashanda nechisi kubva kuise nguva yese chisi handishandi sindakangoshamiswawo ndamuzi kune masamoni ari pasheya ruzi makanyorerwa pamambo kati tichangoona auya kusvikira mupurisa azouya washisa umani avani masamoni ake akangotipa tikatambira masamoni ake handifuni kupanika naharasimento yandakaita naye kuti agarapo tamutambira masamoni edu ata zvakanaka saka inini nyaya yekushanda nechisi tiri kutaura inini handina nyaya yechisi asi tine edu maproblem atagara tiri kunetsana mukati memusha wedu zvekuti tine nyaya panyaya iri kutsanangurwa yataurwa yekuti nemasamoni yazere kwamharapara yandanzwa wangu yegura achitaura nyaya yekwamharapara yari kutaura inini handiziva takangogara nyaya yakaitika ngekuti nyaya yemasamoni yandikuda nditsanangurudzei futi yekuti inini ndine pandinogara pane pandada kutorerwa munda inini saka ndakangonyorerwa wasamoni ikauya ndiye akavaifuna yapurisa iyi ikauya samoni iyo yauya ikazi nini ndarima pamunda pemunhu saka ndati ndarima pamunda pemunhu ndakaenda kudare handizi kuti ndakagara here ndakaenda kudare akanditonga musi wacho ishi haana kuuya ebhuranga sipowa papana uyu ndiye akanditonga ndiye akati ishe mukoma yadhu mirazvikoma mukoma yadhu ndiye akanditonga mamaijaricha mupurisa wacho yanga aripo macho anga aripo dei iroro saka nyaya yatongwa nyaya munhu angaruzirequesta ini angaruzi uruda munda wakatanga kubvunza kuti sabhuku ndoti kudini nokuti ndisabhuku mukoma sabhuku ndodini saka tatakungara pakabhenji katatakaisirwa saka inini ndakazoti mbuya muruti modini sei mbuya chisuti munobvunza kuti moita sei handiti imimi mako yako mumangara ndo pakatanga kuti ini handina kumangara basi sabhuku yedu wanditi uya tikupe munda saka iwo mudare mako matanga kuita nyonga mashi wana kutanga kuti ndizvere kusvika nyaya yazotongwa nyaya yakatongwa haina ichakazobuda nekuti yakavhazira kuti ini handina kuuya kuti ndinoda kutora munda asi sabhuku imimi mafuna kuuya makusensei miwo mataura kuti tinoda kukupa munda uyu mupurisa wacho yanga aripo nomwe mupurisa wacho wekutsama macho anga aripo musi iyoyo nyaya yedu yakabva yatopera kwabva tatoenda hangupi vanaenda kushechi asi
pane here anomira pachitaura ndakaona murume achishanda musoichisi Yes, nezuro wangu uripo. Nasi wakondekana ngati kana muchida kunzwa kuti nezuro ndipo ndinda kawatakura nezuro. Ndishasa Maria. I think ndakana ndipana wadaro ndakapana. Saka nasa vanogona kuya wese. Mupurisa auya pakura munhu masamanisi. pamusoro chakanaka kuti pana uye varume avo neumwe wacho angaa atakatatazima pana uye varume avo ndine masamona anokwana maships anoita 3 ichivasevha mauibasha ndikaenda futi pamba pake uyu mudzimai wake akandituka ichimba pepo munongorire pano tirikuona chinhu zvakawanda pana pari kufiwa chichi wobva zvakatakuita pa iye mafuta akagara po akandoti iwe ushamari karamba uchiuya panapa akatopromisa kuti iwewe karamba uchiuya panapa iwewe wapatiswa nokudini kuti chaiwa ndiso ende kuri kutumwa naishekuya kuti pa hosha pana saka ndakakwenda kuno baladzo kana masoko unachangamira ndio masoko arura pari kubuda pari mvura pakuchituka mapane amadzini chamunzani mataura ndofunga muje kwasaumani ine pana saumani wakagara apo mune manyadzo kuti amufanira makagara pamakagara kwamutasa ndofunga kutadza kuziva history yenyu nenhoroondo yakati mamutasa mese ushe hwemamutasa hunopiwa dzimba dzekwamutasa nehama dzekwamutasa asi saumani gumbi akapawa nzvimbo mukadzoka pasi mukanogara pasi mukabvunzana kuti akapirwei ushe munomuka ndomuka your behavior must change muruzwa dzikisaka moko pasaka hamufani kuya mudare munomu murunzwisisa zvadotaura baba wake ndosaka asina kuya auya ariye mukomana vana saumani tinotonyara kana muri uchalenja kuti munoda ushe ndofuka this is not the fora yekuti munoya papublic pana vana veushe hamunyadzisani zvekusvika kumwe tinoteera nekakasarudzwa ichi chana chichadini chichauya andesi kana makutaurira mambo kuti takuzvitadza kunoiswa muchindi wekwamutasa mobuda pachena kuti kana ushe huri kumukane muida kunyadzisana zvekusvika panapa chinopfuura vanokwamutasa ibhenji rese rakazara riri panapa asi handiyo mhiko yacho saumani akatanga kupiwa nzvimbo une zvakaitsena namutasa zvinoti mufanira kunge muchinyara kuuya panapa imimi kuti mwana unonzi James Saumani uri uchalenja mudhara moji munonyadzisa mafamily issues ngaite mafamily issues handiti musacreate nenyaya dzekuti nekuda kushoresa dare reSaumani mese kana mazorana madhaka mese mune madhaka hapana akachena handiti sasa mudzive makuba boya shamu dzenyu ndandiri kumbira kutaura kuti James nyaya idzi dzamuri kuona kuti tisvike pakunesana tinge tirunesana isi tisati dambudziko redu kwaSaumani kumba kwedu handitika toenda kuna mukoma tiye munhu mukuru mukoma tine nyaya yakadai for example tine nyaya yewana wanga uri kubudirwa ndofunga nyaya yegaruma 2017 takaenda awo ndiwanga uri secretary wakagara pakonawo kuna mambo anga ariko ndofunga takaenda nguva yakatoreba tichienda kusvikira ishe Saumani azotitiza tazi anoimaone kwaSaumani kuti muye kudari munomu timutonge makazara vanhu hazviti vane mambo angaripa zvakanaka changazo saka chimirai pasaiti tikatopedza kutonga vanhu vese ava tichazoti muzoidi mupindi saka takamira shuwa kuzoti time yekuti vanhu vapera kutongwa changamira wakati aone kwaSaumani chiuyai takazopinda asi ishe hatina kumuona kwasara kubvunzana ko Saumani pananga aripo kwazimadziwa chandira handizivi abva asanangura kuti ishe watiza waya ishe asangani namambo mutasa ndosa ndati hauziwi aiwa zveshamwari hamusanganiba ishe akagadzwa kuita Saumani haasangani namambo ndosaka asina kuuya apa iwewe semuri maivanonga makuita kusoro tine zvirunetsa kumba musika vanonga muri pamakadini ende Saumani ishe hadini hauiba munomumangarira isi touya totomugadzirisa because havasanganiba nhoroondo yacho dzoka pasi mogarira
ufunde boy bangibona ukumorisha atakangozvitaurira anditi saka kwati mambo adadzisa umani mamuru muda wewe pandasangura nini ndati iye ndiye akaenda kumanga ndiwo atatorwa isisu uyo anga ari sekretari wakagarako wanga uri sekretari ipapo tikatopinzwa mudare racho tikatongwa nyaya iyoyo saka nyaya iyoyo kubva ipapo haina kuti yakapera kusvika nhasi handirika saka isisu zvinetso zvese zvimwe zvese zviri kubuda zvimwe zvavo zvipazodai zvakafanana namambomanao zvimwe zvauya ndikonga ndakamboya pana patichitaura nenyaya izvinhu zvinotambirwa izvezvo mafete zvechichii ndakamboya pana pachangamiri tikataura tine nhau iyoyo changamiri akazoti no pasaumani tichatumawana iyeyo mukomana akatodziziva kuti kudai bombobeda hatiri kuona ipa takabva shuwa svika tikaziva tikabvunza changamiri ukana maimuputsa achiuya anorira munhu hani here tikatiko kubva ndakamboisana kona nyanga kubva maimuputsa achizi atanga kusvika nanhasi hapana kwandeera takatiita mupiyo titikwanaerera pamusoro weshumba maandomusana mavhara enyu ndingowane mukana wacho kubhandadaira sorry ndai dambudziko riri kuitika ndiri kuona sinzira yadiki vanhu havakugona hama dzedu hadzisi kugona kuziva kuti kana tichiti mambo mutasa ndibaba wemhuri yakewo yaakazvara at the same time ari mambo wemutasa yese vanhu vari kuona mudhara moji samoji mukoma wakakura naye the fact yekuti ndishe musi wefriday ndakazoti shumba pamanga zvosvika tiripo pachimhini wanga achitobva kuiga munhu wane makuwa 6 avakatanga kachitsuwa kavo ishe haazvizii haadii itori nhau yekuti vashanya kuti iwo they take advantage rekanisununguke kutaura kuti pamuri vanosvika madiro wachitoya pano wachitaura madiro asi ishe haagoni kusvika madiro achiita saka takazopotera futi nekuna shumba saupwanya because pane gurupu rekuti iwo kana vachiuya vanotaura nenzira yavo but anozodhifenda ishe akamirawo hapana anogona kuzvizvo saka kuzopotera nekudini hakuchagariki yes maproblems aripo semhuri kana vachiti ariko handiti asi pashe vanhu ngatizive kuti ndishe toguma ipapo pekuzotiwo ndibaba kuti shamwari mukoma kuti atire maproblemu panewo chikamu chavo ipapo vanhu ndiri kuona sekuti hama dzedu dziri parasika zvakanyanya chero ari baba wangu inini asi kana ari padare ndishe handigoni kuzvichinja izvozvo asi kana taamumba ndi baba wangu saka awa chakutoti shumba chamazonyanya kuti neni ndakutonyarwa newe nditoriwo saumani pati yavo ine ndivana baba wangu hapana panoregera kuwamhurisa hapana panodini pamba paruta ukamhisa sviki handiti havasiriwo wese inhauwo dzavo dzekuti handigoni munongedza ndibaba paakagara ndibaba handigoni munongedza ine ndimukamubvunza ndosangana naye ndomukwazisa chatinimire pano handisingadi kumira pano naye asi mukoma wake agonitarisana neni saka ndiri pano pfungwa dzake zvimwe anofanira kutozvizwisisawo kuti ndiriwo mwana rakapfeka kwezveumu ngavagone kusapereka ishe namukoma wavo wakakura nei saka right ona saumareka mune nyaya dzakatokura dzenyu because I think now ndakuita ndichineta nenyaya dzenyu sabhuku muri kunetsa allocation yemita nechii muri kushupa inputs ushe muri kushupa mainputs muri kushupa chizi muri kushupa zvese izvo zvakwasaumani zvimwe tokwanisa kuzvibvisa kwasaumani asi zvimwe hatikwanisi kudii kuzvibvisa chatisingakwanisi kuita kubvisa ishe ndochekutanga ishe ndishe aripo kusvika mwari azomutora saka iye ushe ngatimbomiri kuifunga nezvaro ngatingoone ishe aripo ndiye ishe aripo saka kana taona ishe saishe aripo ichimizo tumwe tunhu kwakawanda twatokunetsana tunoita fall away but tikaramba tichiti hausi ishe hauna kwaunoenda bhusi ramba uchipara mhosva indisu kana wapara mhosva manje hatikuregereri ba nekuti hausuda ishe nekuti dzimwe mhosva dzaidza kuti munobata mhosva dzedu kuti saumani awepo ndimutasa saka hatingaregisa umani achiita zvanoda mamutasa tiite zanditi chisi chekwamutasa chinoapply mutasa yese kumunhu wese hachina anonzi nhingi haaiti chisi tinyepera naiko
mabhishop amunyepera tosangana nawo time and again tichitoataura imi mgwenyimi izvori kana kuita nditofonere isi sendimuri mumire chechi isi tositeerai masabhuku nemadzishe kuti kana muchida imi musungwa chechi dzenyu mabhishop enyu amukunyepera kuti mabhishop edu aruti zvakati ndimufonere izvozvizvi senimrod nditaure mumiri izvozvizvi atinazishande nechisiwa nanitoshandiwa nechisicha ndazva ndikubatsiri kuti madzisi avo munonyepera muchiti mabhishop edu ati waridzi wechechi wati waridzi wechechi wati tinotoenda kwese kumachechi ikoko tinototaura nawo vachitotitaura kuti mukaonawo dai tswinyai mukaonawo dai titaurirei mukaonawo dai chakati chinoitwa maiweya munongo chipostora chitaura kuti hatiendi kunyang'anga hatiendi kung'anga asi yakota senimuro todawo nhingina nhingi wamboenda kung'anga zvozi ngawamire chechi endai mupedze nyaya dzenyu muzodzoka kuchechi saka muchawandi baba hatisi kuwanda handika iwe titorunawo muno ukamwashava pane mai mukuru nababa mukuru handika machechi munyembe dzenyu munoti chii na bhishopu namufundisi navhangeri namuprofiti muno mutinawo wese wavhangeri newafundisi wati vanogara paseri avo mwata kana muchiziva namai mundembe nanababa mundembe posti dzavo ndedzei kuchechi kwechi hawandoziva ndi anga ari kufundisi kwavo mufundisi unogara pamusoro avo vana dumbura munovaziva variko vanadumbura tinawo wese mudo saka zvomuda kutinyepera kuti chitendero chedu chakati chakati tinawo muno vanochengetedza chisi muno saka handizi kuti imi musiri wafundisi saka muri kufundei kubva kuvafundisi wei kana mufundisi achichengetedza chisi iwewe mufundi uri kudzidziswa nemufundisi woti hauchengetedzi chisi saka uri kufundei kune mufundisi haupinduri saka isusu zvatoita manje chisi kana musingachizivi chisi izuva ramambo harisi zuva raishe saka munhu ari inchaji nechisi haasi ishe bandimambo saka ukazvidza chisi wazvidza mambo hauna kuzvidza ishe ishe chanochiti kuti paripoti yekuti nhingi haasi kuteedzera zvamakati waiti chisi hachinei nechechi wedha unoenda kuchechi kana unoenda kuchechi anga muri kwavo angirikeni unoenda kuchechi musvesande ndizvo asi musi wechitatu kune chisi chisi chiriko mapostori anoenda musi wefriday 5 okurudzika chaiva chabati chimwe sabata radii atanga the same applies ne7th day nechii zvese saturday wabati chii wabati basa saka imi vamainyaukoshei hainini pachisi munoti yedu isusu chechi haiine nezvechisi iwo chimbonyarara pane phone number kapapi paraundi pale ndipo phone yangu atutaura kuti manikaleni kumwa zvausika ndiye mukuru the overall head of the African Apostolic Church kubva kwauya mabhishopu manikaleni muno mune mabhishopu 2 muna bhishopu muzipurwa nabhishopu mukumbu ichanetsa chechi iyoyo chechi ichanetsa muno isa mutemo muno chechi yosureze chechi takasimba makasimba ndoitwa wamambo mutasa yes ndaida kuzivawo ndine mutende wenyu ari muno mudare mangu saka ndinoziva kuti makati chechi yenyu haina chisi ndati
ndikubvunza kuti ndizive kuti makati muri kuti here chechi yenyu haitarisi zvisi zvenzvimbo mitemo yenyika hamuna ba ndizvo here? dzokerai mati madzimambo asati aita sei? Okay. Uko kwasati wasunungura. Hatisi kuti muri zvavafundisi zvatogara munzvimbo dzatogara chechi yemwe hachaina kutanga nhasi. Saka chechi yemwe hachaisina kutanga nhasi. Hapana kambouya kwamutasi achitaura nyaya yekuti tiri kukumbira kuti chechi yedu isaobserve chisi. Asi munoziva here kuti chisi zuva rani? Munotochengeta ka? No, pakanaka. Thank you baba, ndizvo ndachida kunzwa. Andimfundisa. Ani? Gapu. Amfundisi gapu. Gapu. Mamuzwa. Hazi kuno kwatiri tinotoremekedza chisi chedu chatakapiwa naSabhuku musi weMande. Kwahatori yegapu iyo. Hazi tikutoremekedza chisi chedu kuno eMande. Andoti mfundisi wakataura musemande hatosenzi ini nyamwe chechika ringawo bhaibheri riri handiti mukaverenga First Kings naSecond Kings mubhaibheri vanotaura kuti musati matanga unamata vamwene zvese zvamuri kukumbira kuna Mwari nekuti asise tangai manamatira watungamiri wenyu madzimambo enzvimbo dzamunogara. Ende mambo kana achigadzwa napresident anogadzwa pachishandiswa tsika nemagariro ekwaanobva. Mambo iye mambo haagadzwi zvichiteedzera chechi yaanopinda. Mambo anogadzwa maererano netsika nemagariro enzvimbo yaari kuzogara kuita mambo. Ende anogadzwa zviri pamutemo zvetsika yani yavo first, then yehurumende second. Titesa ndizi. Saka chechi yakauya madzimambo ari. Ende madzimambo anga netsika dzawo. Chechi haina kuzouya kunochinja magariro netsika dzemadzimambo. Asi chechi yakauya kuita coexist nemadzimambo. Because chechi padzakauya dzakasvikira kumadzimambo dzichikumbira pekunamatira. Haasi madzimambo akaenda kuchechi kunokumbira pekunamatira. Asi chechi padzakauya ndo dzakauya dzikakumbira madzimambo pekunamatira. Nekuti chechi yakatoudzwa namambo kuti kana muda kunamata endai pasi pemuti uyo musaende. Nekuti pane zvenzvimbo ino zvatoitira ipapa. Because kana muti hamuna chisi kwandiri zvakafanana kutaura kuti handina mambo, handina Sabhuku, handina Ishe. Because Ishe, Sabhuku namambo basa ravo ndere kuchengetedza tsika. Handizvo here
tochiti here kana vanhu vekwamazha vacho vachitsvaga nzvimbo pekugara munototi kwete nekuti chechi yenyu haenderani netsika dzedu. Ndizvo here zvamuda kuti tiite kuti vana Mwazha kana vakuya kuno vachitsvaga pekugara toti aiwa vana Mwazha kwaMutasa hamuiti because chechi yenyu netsika dzedu hazvienderani. Ndizvo here mubvunzo munotobvunza kuti unochengeta chiseri kana ati hungu momutambira kana ati hachengeti bamo mutibva muno. Saka iwe hauchengetera toite senewe because iwe kana usikatotedzika it means nevana vako nevakadzoka mutedzi. Saka because of that you become a bad influence in this country, in this community. What do we do with you? Unogona kuva transfer uendake kune zvake zvaanoda muno kugarisana kwacho kune kwatora matransfer aripo kana usikazviziva ukachiereka chipepa chibhuku chawakanyora icho chawakabata icho a person is allowed to move from one place to another voluntarily, but kune anonzi kuti ma-forced transfer ari circumstantial kuti kugarisana kwacho hakusiri kuti saka kurambana kuri koka zvotanga zviri zverudo ogara kana zvisikachaiti munhu ngaende kwake kwakandii because isisi community influence iri kuita hatidi. Inini manje muchizokontesta kwamunoenda kukontesta kuti tabhadhariswa muripo kuti tiripe kuti kushanda nechisi munini kumamamamutasa muchienda kumirwa nemaloya ngozvotidaidza kukoti touya ikoko kuti muone kuti zviri serious ka bhadhara imbuzi 333 mese asiri kuda kubva contesta sekutaura kwamurita kuti muchaenda neconstitution yokumirirai kuti hamune nechisi then kana nayabva ipapapo tochizoonana manje kuti mambo Mutasa nechechi yeMwazha tichagarisana sei. Teedzerai zvinotaurwa naIshe, zvinotaurwa naSabhuku. Kana musikazvikwanisi budai munzvimbo imo. Because Madzishe neMasabhuku ari munzvimbo handi makaisa. Makasvika aripo. Izvozvi tiri pakati pekuti hurumende iri kuti ngatidzoke kwatakabva because kwatiri kuenda tikurasiswa. Ngatidzoke nyangwe chikafu chaicho chataidya ngatidzoke ikoko tidye hute nehuvha nechi misone nedowi nechi muriwo usina mafuta ngatidzoke ikoko tiite chivanhu chedu. Imukati kwete. And at the same time tinge tichiti isusu tinoconsider ndiwo anonzi ma-indigenous churches ndiwo anoziva tsika dzedu dzechiwanhu nemagariro because chechi yaMwazha is an indigenous church. It's not a British church. So we do not expect kuti chechi yaMwazha in indigenous church mwana akakurira mutsika dzechiwanhu ndiyo utanga kuramba futi kuti vanhu musaite izvozvo iye zvaaita. Then tiita nedambudziko kana zvatodaiwo tapinda musecond phase yecolonization and colonization inoita kuti taakuchicolonizwa direct nechechi because munhu wese ari munova nechechi yake. Saka chechi yake yese ikati haina chisi ikati haina Sabhuku ikati haina mambo saka achazotimba umwe ndiyani. Saka isi tisiyei netsika dzedu imi meendai kwenyu kwamuda kuenda kusina chisi andizvo because pamwe hamuzivi significance yechisi. Chisi sei chizizwa ramambo chisi ichocho kana chiri Friday neWednesday anditi mambo akafa anowigwa musi weFriday kana musi weWednesday kana mamusikazvizivi ndio significance yechisi. Ndo zuva rinowigwa chii mambo paanofa. It's either kuno kwaMutasa kune Friday neWednesday. Saka mambo asakatotorwa akakwidzwa kubinga musi weFriday anokwidzwa musi weWednesday. Imimi moti izvo. Saka muri tiise binga guru pamavhiri tiende kurira sepi because ndo mune rudzi rwese kwaMutasa ndo mune madzimambo ese kwaMutasa ndo mune tsika ese kwaMutasa
Saka tiise binga guru pamavhiri tunorasa kuende noshe. Kuti tisiye mimi makagara manje. Aya tichati izvi nhasi ndezvenhasi tichatoiti fambirei. Waemeri wanga afamba kudarika zvamuri kufunga. Tinofanira kutomboiti fambirei. uza umwana runa madina baba waipindira kwangaro awo baba uri kuti ndotirira mufundisi bvauro wasama-sama waendawo pasaidi pawebva wasiiwa wega wari panapa. No, kana if it means we have to ban that church where we can do that. Kana isiri kuseva purpose yechurch, then it doesn't save ngairimo. Kana iti kuseva purpose yechurch, yakuseva individual, yakuseva mainterest individual. azvichibatsiri isusu tiri unhu anotya Mwari, rudzi rwepamutasa tunotya Mwari, asi imimi ndimi hauda kuuya kutibvisa pana Mwari. Sorry baba, ndivanga ndakasvika pandichinga pamusama ano James Mbere paanogara pangarura shopping center, vanhu vese vanomuziva, ane nharo murume kuti ndizomupe Samuel roka pakatombotambwa kuti ndisiye Samuel ipapa pamba pemukadzi wake. Kandi mukatosiya Samuel panapa, kandi mukatosiya Samuel panapa akangouya pano ndinouya kuzoponda. No, inini kana ari pano gara ndipondi ndabva kumambo mutasa. Akauya kuti musi wa3 panapa ndikamutisha mari date rakapewa nzi musi wa6 handiro. Saka ndoda kuona mambo pakati ndoda kuona mambo wacho. Mama akatomira pakati hausi kuzokwanisa kuona mambo. Iwe dzoka kusvika zuva rako rekoti rasvika hauna kuyandika uchidzoka. Pamusoro imamo inini date ranga ndakapuwa pasamanisi apa ndere musi wa3 kwete 6. Saka inini ndakabva ndatarisa kuti date razechitatu ndokune dare haridi chisiri chechitatu, rega ndiende kuzwisisa kuti dare razi musi wa3 muchokwadera ndipo ndakasvika panapa. Izvozvo hazvisina nhasi date ndiani 14 ndoda mbudzi dzangu vana vemusi wa30 dzese dzine handi